zvava kuitika kumusoro uko aiwa zvava kuvhundutsa vanhu, nekuti vanhu vakuona kuti aiwa ma-intelligence officers mafiro ava kungoita aiwa vakutoreza masuspicions vachiti aiwa panenge pane something fish chiri kuitika kumusoro uko. Nokuti tapinda munhau zvadzabuda zvitaura muzara nhasi aiwa nekufa kwaita mumwe intelligence officer anoti bosubscribe oleka wotina on the bell icon. Nokuti pana pamuzimu panonyorwa pachinzi another prominent figure within the notorious Central Intelligence Organization CIO Cio Tobias Musiwa Chaunoita has died. Chaunoita, a former director in the Presidency Department, had his last breath over the weekend after a prolonged illness. The announcement of Chaunoita's national hero status was delivered by the ZANU-PF National Political Commissar Mike Bima at the deceased's residence in Harare. In recognition of his service, His Excellency the President and First Secretary of ZANU-PF E.D. Mnangagwa has bestowed upon the late comrade Cio Tobias Musiwa Chaunoita the honor of national hero status following his passing on May 4, 2024. Mourners are gathering at house number 18B Road Waterfalls, Harare. Saka ndo masviko ari kuda panapa zvinzi aiwa abva declarewa national hero. Asi nyange zvakadaro aiwa vanhu hazvimbotadzisi vanhu kufunga kuti aiwa kunenge kune zviri kuitika kumusoro uko, nokuti aiwa maperero avari kuita ndotokaona kuti vamwe futi aiwa vakaleiwa hapamuna kana wiki rapfuura aiwa. Saka murezi mambo chivotidzai mafungiro enyu pinenge comment section medu, saka no subscribe kulika tinotina on the bell icon.